Tani, you can't just barge in like that, man. Don't tell me grow up with it. Saka kutsamwa kwarivheneko ndokwega kwangokosha pambana pamanje. China Itani. Chichikunetsa. Alright, ungochilondudza kuti chima kusensena kadaro. Unoziva kuti weekend anditi. Edwin. Saka iwe Edwin ukundudza usina kana nebasa neni. Ndozvakuedza kunditaurira izvozvo. Ndozvauri kundiudza here Edwin iwewe. Ndiwe wakudaro manje wewe. Ingwani zvese zvaunoda ndokuitira ngwani. Saka chanetsa chii apa? Mbuya vakati chipa ukabva. Nhasi ndope uda kupinza zvambuya. Zvambuya kusitaura nhasi. Pese apa zvatakawirirana kuzvikanganwa iwewe. Wakutoita kukanganwa zvatakawirirana Edwin. Naitete. Noise makusensena naya hanzi chiko maitwi. Kasi maita problem. Iwe wasitaura newanzwa. Handisi kana kutombotaura newe usatomboti hlo panyaya iyi. Edwin. Tarisai. Kutaura rudziko rutana maiguru wako apa. Saka inini zvandikutaura sina kana nebasa rese. If that's the case ka, inini ndakubva pano ndoenda kumusha osara pano pamba yako nemukadzi wako yeyu. Naitete. Kasi pane zvimwe zviri kuitika panapa zvandisiri kuziva. Makuda kuenda kumusha zvaita sei? Maitwei? Matadzirwei? Iwe ndatasi kutaura newe wanzwa. Handisi kana kutaura newe uri mwede wonyerera kuti zi Ruvheneko. Edwin. It's okay. It's okay Tani. Kana zvozvo zvawada zvekuenda kumusha enda. Handiti. Asi usasvika chinowanyepera ikoko chitaura nyaya dzekunyepa ikoko. Handiti. Isusu anobvira tanetsana newe ini namaiguru wako apa. Handiti. Handina kutadzirwa. Okay Edwin. It's okay. Kuna mbuya ndikuenda ndikuvaudza zvese. Ndikuenda kumusha. Enge mbuya ndikunovaudza. Undibata senhapwa inini panapa.